Guys, last time pandaka post a video ndichikombe ya Naiza Boom, Four Seasons Media and Magtom Media. Vanhu vakawanda vakandituka mucomment section vachindituka vachitwanzi wakukombe ya Magtom Media nezvinhu zvisina basa. Ndakati ah, guys, muri sure here? Alright, amana, hanu mukona makomenzi isa muri kuona pa screen aya ndei vanhu vaibiga Magtom Media. But inini ndasa ndambonyasa kuona Magtom Media. But in today's video, ndichatora first video ra Magtom Media. Ndinyasa kuona kuti vanhu vari kubiga chii. Ndigotora futi latest rake. Ndigonyasa kuona kuti Magtom Media wacho akaita sei. Apa mana apa, ndoda kunyasa kutora njanji ye Magtom Media. Saka mafans ake one video rinoni. Nevanhu vasiri mafans ake one video rinoni kuti tinyasa kusolva nyaya iyi. Alright, vasingandizivi ndonzi Hasta PV. Saka video ngaritange. Alright, this is not a bad video, pakuti iri ndo first video ra Magtom Media. Ndora akatanga kuisa panapa pa YouTube. But tichikombe ane zviri mumaketi izvezvi. Tongori ti bad video. Nekuda kwe zvaita Magtom. Anonzani, Baba Ju, vaibuda vachidonha zvefake pa hijab. Ah, vakadonha zvefake. Video rari childish. But andisikuva disa because iri video rekutanga. Remember kuti mavideos emunhu ekutanga hapana paanganaka kukunda zvinhu zvanenge akuita modern. Saka izvezvi takuchida kuona rimwe ravakaita modern Baba Ju. Iri rinonzi problem visitor, I think. Shoeless. Buti yangu yanga ya damba la shoeless. Nepara kukumbirai. Kanda kukumbirai wachi enyuya. Asa imo kutu zote na disimunu. Ano kumbira sereke. Suno indaka juma. Sekunda ka juma, ndaka juma rwa kumista na murwoto. Ngirozi yani, asikana mutau ndino kwa ngwarira. Ndaka takato kunda shikati. Kuti iya arga mutau ndi. Mapasa ndakaona ta. Asimna ni soft ndire mutau. Iye ma ndaka juma nguya ka. Jawe nai. Sisi wenye mungumbi wapi kila mungu yeye. Ujarowe saa mjazi yangu. Zinu tula kuti ndi ndende kumbuwa na sekuru. Saka mne sume chupe film chini chua sumasuwa faizarea. Zinu siri strong. Zinu tika. Na ndako kumiru mungu ta. Nungu ndika mungu ndako shukuru mungu sekuru. Nungu ndako naka afrika wase huma uonu ili. Sekuru. Sisi tango kuda pache na enu. Mu pay name to a black. I'm Sota mana visitor akadai so ndimudumba mangu. Guys, kana uri visitor akadai so site shamwari yangu guys. Mwana visitor yano nyaya kunidza. Anoda zvino times 2 times 2. Kana wakumbira chingwa kuti wakumbira ne majarini. Mirira kuti vanhu vako kupa majarini. Iye example yandangongupa. Saka iri rakapengeri ndori one of my latest. Vakatobuditsa inonzi problem visitor part 2 izvezvi. Part 3 I'm not iri kubuda next week. Yeah, tikona. Ah, Magtom Media inogona. Tikuona ka saka vanhu maitora chokwadi ka. Maitora chokwadi kuti inogona. But vamwe vanhu vari kuona video rinoni havasati vanyasa kubhiliva. Saka mana guys, ndoda kuti murambe muchiona video rinoni because ndanyasa kuresearchirai about Magtom Media. Izvozvi ndoda mbokutaridzei video ravakaita 2019 madays ainetsa chingwa. Shuwa mnushuwa unipa wakwa poshu kukuya uzupurisa chingwa ndaka vika zeri kwa firiji. Muri bread detector ya rimu. Yero. Ndaka tu chirota. Ndosa kandato uya. Ndato chiwinga chingwa chuchu. Aa mkoma. Mkarota chingwa shuwa misi ya kulota goridze. Runo zinetu wanoe vamu. Aa msa daru mkoma. Manu mteo na mwiti usunza kata daru mani. Chaku dura chingwa. Chikafu chizere mkoma mnumbu. Raisi, chicken, mayonnaise. Mungu nanga chingwa shuwa. Chingwa sinaka siyana vika. Madam, do you send the message to my brother? She was young. Look on a number of the way she was young. I want to go back to my mom. She was a good way. He lies in the race. He lies. He can't see any more. He lies. Quite a chingwa.
Aiwa achingo tokona na ngoma. Takana zvakadaro sara nemba yako chimadaenda nacho. Aiwa. Chingwa chakambonetsa guys. Izvo zvinoda kuda kutaridza irimwe ravakaita mana papa. Munotsvaira maini. Maita basta. Zvodai kune job yekutsvaira ka. Aimira kuisirai mari, motora mari maini. Chihwa here. Motora mari. Mungotsvaisa nguva iko muno. Kumashi, popo. Manje maini. Saka kana chiita zvitogona kuti kana mapedza munotumirira kumota tingo mwana patika tinofara. Murume wangu ndomutichima nje. Murume wangu kuona shamari yangu yabatwa nekorera kuchipatara angu rebasa rino. Unogona kuti ngomutaurira mega ndiye ari kugera here? Ngoma umwe unenge mandidzi pangu. Ngoma ndakutofema zvachewayawaya. Mana twist yevideo iri vakarova ndimuri kuona kuti uyu munaigero anga asingazivi kuti baba ndomuridzi wemukadzi mukadzi wanga achida uyanga achiona achitsvera musho pachidindini and stuff. But before we go pane rimwe randoda kutaridza here Magtom Media rakati rebei iriri ndorekuti muchanyasa kukombeya. But before taenda ikoko ndokumbira 15 seconds of your time chat. Nezuro pane mukadzi akandibata anonzi Coach Nyari ari kukambani inonzi All Things English. Saka vaindibvunza kuti how much advertising. Indakati vabvunza kuti kwanzi kambani yenyu inoita nezvechi. Vanoita zvekudzidzisa vana public speaking. Ivo vanoti kwanzi kana une mwana anozviti kwanzi anonyara muclass kana kuti asunzi roko kati kwanzi hapana munhu wavanotadza. Saka izvezvi inini ndakanyatsofunga ndagara navo pasi ndikati ha. Pane ma grade 7 kayaya apedza aya asina zvekuita. Vakati ha, that's a good idea Hasta. Tirikumada. Saka vane vana ma grade 7 namba dzavo ndi idzi. Let's get back to the video. Ayo asa unozorikanganisa sika yacho. Okay. Yokuda good Rasta man. Saka yokuda bebe Rasta woman. Isi ndo zvichipo ba. Economy. Awana izvi zvikai zvazvoda kusave mari yako zvazve budget. It's not fair. It's love. Kabebaga ndingakatora sei. Kabebi ndokada mana. Ndafunga sana. Kaini ndazvenda kwa Tete sha. Kombo na Tete. Wait fast ndokumirira pana. Ndidi zvauri wendi wane waenda. Ndikaenda ndichikusiya. Alright, bo. Alright, bo. Go on. Hey. Smori sem bro. Abo, prisem. Abo. Karoto zwa, ndozira kupika ndiyo. Zwana tiya zvizvana. Patogara ichionana. Zwana nokara mutano wane. Nga musikana kari light katsuka pfupi so, ndogara ichionana nifamba nazo. Handizvi ja. Oh. Yeah, anyway. Small. Yes. She's my girlfriend. Muchato very soon. Oh. Mm. Yeah. Yeah, saka zvalinga. Zvalinga nezvandakawa. Mhm. Takaona ngana Tete vacho maybe na mine neri. Kuvari 3 vachita kunge sort of vari kutaura. Nditete. Kwaizvi. Tete. Eh. Hanzi asi chandakanyaya kunzwa ini ndichikuti kana ukamu kana masangana nemunosangana unomisa chitsinga kumusana. Ndo point yandakanyanya kuona. Kundisa unoisa chitsinga kumusana. Kumusana kwangu ne. Zita ravano kuzviva inaro ndiri kuti chi. Ndonzi slim again. Exactly. Saka ndizvo. Shoot. Aende kwa izvezvi aende kwa Tete. Aende kwa Tete vake. Andisi ndakamirira pano. Aende saka kuri pamwe aende kuti chitsinga kwa Tete vake. Maybe. Thanks wangu. Oh. Aiwa, thanks. Aiwa rega. Thanks. You are gone. But musamurega achida kutamba achida kuya kumusana. Bhozi vakati tsinga unoisa pamusana. Asi vanda ndikuvadzira chini. Zvandiri munakanaka wano mana. Ngatorone ne. Mugadi ene. Tirei mutsei. Tirei mugadi. Tirei. Yeah, ndizvi munga kukanisa ku tirera zvinenge taure. Zvamunga taura? Zvinoendirana kuti ndezve kuti chimu kwacho. It's sort of kukubetsera ichi. Une shokora chiprofita here. Kana.
nezvandinoziva hangu mairirano ne ngati relationship yenyu. Taurai tinzwa. Pane mukomana munodanana naye, handiti peya murefu. Slivi. Yes, Slivi, exactly. Ndinoziva kumuona nemabhuru ake, ndinoziva kumuona Slivi. Kumba kwavo kunenge kune something chokutoti handisi kuziva muno mane nguva yakadi muchidanana. Tisitoda somuroorana. Alright, pane ndinoda kufunza. Muri kuona anongogeza kumeso. Kumeso. Andikaza kwaoma. Ini makazoona kuti munogara mba kwavo munomuziva Slivi. Ndomashure chaiwa. Chete kuti vasikana munozonditengesa ndaigona kukudzai titevesi. Taurai dzidzo racho tinzi. Izvezvi kana pamunosangana naye handizipiwe muchasangana. Mumbozama kubata kumusana kwake. Kakaora svina kune makwati kudai. Munoya muchinditaurira. Mukuzva mutaura munozi makazva nepi? Makamboda kumusana makasini. Riu, ndomuziva riu. Anyway, there is no harm in checking. Kana ndazongoona zvakadaro ndozotangira ipapo, but anyway, iripo. But ndozva kuti muchanditenda maona riyo. Tozotangira ipapo. Iripo. Unobata jena unobata musana nero. Chi. Saka ishuwa ka unobata musana asi mundau ndirovera chiina ime. Saka wabati kumusana sanyai zvino. Aiwa, usada kufara nyaya dzako chamari. Please. It's one change and not with the other. And I will take the iPhone very soon. Ayo, it's over. It's over. Shapir. Guys. Guys, I've been just this is like a wind up. And I'm going to go in and trust you. Tell a chocolate. And you trust you. And I'm going to go to Mukomono. They end up influence them. Scanner. I got one. See, Kunim Scanner. We Mukomono. You can move Rabum Sana and Oram. Because Mukomono. I got die die. Kum Sana Chichi. We Mukomono foot to pass over. And Scanner. I get Aramba. Because Angach to Angambo. So it comes in Scanner. You had a Kumutea Kum Sana. Hanumuri ona trick. Aiwa, apa vakanyatsogoranya. Guys, panonetsa. Pakundinetsa kuti ndinyatsozoti Magtom Media kana Naiza Boom kana Four Seasons Media kana vanana Matsanga Comedy nechichi ndivapo vanhu vakapenga. Inini guys, inini sezvo ndinotaura pamavideos angu ndezvekuti ina ndina site. Indinozama ngokutaridza ichete evidence, maclips, what. Imimi chimbonyatsondodzai site mucomment section. Toda kunyatsokunza zvamuri kufunga imimi. And thank you for watching Hasta PV. Msakangane kusubscribe guys. Hasta PV.